zvanda kuona zvikuitika ipopo zviri kundinetsa mama. Saka maona ndichiti ndiwe. Wana vanzvadzi yangu vari kushupa navo. Asi inini chifambiro changu chondaurira. Ndabvira ndakuendawo kuna mambo kuti ambondionerawo kana kundipawo vanogona kunditi vanditaurira kuti chiri kuitika kondiri inasi kuziva kuti chii. Chekutanga ndakati ndakagara ndakaisa foni yangu pachaja ndakazwa yaakurira. Ndadaidza mwana ndikati uye utore foni yangu irodini iri kurira. Mwana wabva andipa foni. Zvikanzi makorokoto Naumenduna wawina. Chipo wakapinda muzano PF pane chawakambowina here. Inobva kuti ndiani? Zvikanzi unofunga kuti tinopenga here chikutaura kudaro? Ina handina hama iri hara yemubaini inobva yataura nezita rangu kudaro. Zvikanzi watowina trakita. Ini ngekufarisawo ndakabva ndadini? Ndabva ndadaidza mwana wangu unogarawo pamberi nene. Abva auya abva ndamutaurira. Atama iyo ndimukati imwe wanonyepa here wanhu. Alright, ngatizotaura sabhuku batataura sabhuku. Sabhuku roti chimuriro achipo. Akati saka mbuya munofunga kuti munganyeperwa pamwe ndizvo. Imimi kwazi kudikana mari. Ndikati mari yacho warutaura handina baini. Kwabva andipa $5 mama. Vandatesta Maria. Zikanzi isai pakati inozotambirwa ndiningi. Maria kutumira kwandakaita hakuna kuzopindurwa. Hakuna kuzooneka trakita riya. Vanhu vakati matsotsi inobva ndatonyarara. Kechipiri ndobva ndati ndaisa foni yangu panze iri kuchaja. Moyo wangu wakangonditi iwe foni yawasoisa paya yadi. Ndikazwa hana yangu kurova. Titarise uyo foni yangu. Iyeyo wautarisa. Kama hii foni hapana baba. Hapana sei foni yacho. Kanza hapana. Ndati kunyepa. Ndikanobva ndati ndipo yako. Kwa kufona iri kurira. Ndichifona iri kurira. Kuona wazondidaira hapa. Nguwa. Pakabva pasvika umwe mukomana. Atodarika. Handina kumbofungira kuti ndiye kana kuti ndakati kudini. Ndobva ndatonyarara hangu. Gare. Ndobva uyu wanga ari kurwara. Arwara kudaro wakabva amukira kubasa kwake bva auya kumba kwake. Ndakati chirara. Inini ndiri mumba muno. Ndakutuma kamuzukuru kako akabike chikabichi kuti udye sadza. Akarara kudaro mukadzi wacho akabva asvika. Ndikati manonoka dai mauya madini mwatibikira. Zikanzi ndandiri kuuya. Takagara kubva kuma11 kusvika kuma3 ndipo ndakazozwa vanhu vakufona zvikanzi mbuya nduna kumba yemwana wenyu iri kutsva yake uyu. Kumba iri kutsva kuita sei? Imwe zvinombofamba sei? Kumba yacho. Hatina kubvunza munhu, hatina kutaura chiro. Vanhu munozwa vanongotaura zvakawanda. Izvozvi mwedzi wakapera uno. Inini ndakatorara kusvika ma12 o'clock dzeusiku. Ndakazopatika muzukuru wangu kuti mbuya ndikati budai mumba. Ndikati kune kanzumba iri kutsva. Ndikati kutsva kuita sei? Ndikati budai mbuya. Ndiani konombondiitirawo zvakadai. Akuti ndimuke handichatokoni, kuti ndibude handichatokoni. Wazukuru wangu ndowakazoya bva wandibata ubva wandibudisa kono. Umba yangu kitchen bhesha. Nemapureti nemapoto neine hapana chakabudamo. Izvozvi ndakapera musemande. Ndine wheelchair inokwana inini. Yagara wheelchair makore nemakore. Ndinongoti ndikabva kwandinobva ndodzika ndogara hangu pasi. Ndotora mashinda yangu ndoruka. Wheelchair yangu ndoisa mumba. Musi wemande. Mande yeso ndakapera. Ndipo ndakati wasikana wa ndinorara nawasikana ndoona wasikana wakubuda kuti mai ndatozikanzi wheelchair hamuna. Yende ndikati ini musatamba nejera akadaro mungati wheelchair yangu hamuna. Ndikanzi hamuna. Kuda kutsvaka kunyati wheelchair. To nanhasi. Iye maana ndauya naye ndakatobatsirwa nekuti ndakaiti vanhu vaisava pagurupu kuti pane unondibasirawo kundipawo here chekuti ndifambe ndicho. Saka mwoyo wangu wakarwadza ndakati ini ndakwenda kuda mambo ndotaurawo mambo. Handina hangu icho ndinacho. Kunyange kuinawo vanogonawo kuti wandibatsirawo kuti munhu uri kundidayewo auye
ndouya naye pano kana kuti auye pano atori mambo oyo ndini ndiri kudai mukadzuma fikangengei kuti ndiakati nekuti ini achazivi kuti udawo ndidini kumagumo kwacho ndakutoshiya nekusara ndega kana ndikatuma mwana kuti enda kumvura ndoti vamwe wakatondihwandira uchabuda ngaapa ndiwo masoko angu ndauya nawo shoma chibage muri bwere je ndakapiwa ndakapiwa makazvi ndakapiwa changomira pamusoro ndichida kutsigira mai inini ndini munhu anogara namai ndini ndinochengetera mai saka kudawo ndinoitwa chamunhu nduna saka kugara kwandakaita ndekwekuti ndakaenda kwaDC ndikanotaura na vaMuzavazi ndataura na angwari DA Mr Muzavazi ndobva vachindidirecta kuna Shumba Fenifari ndobva vatipa pekugara asi kuda mukugara handizivi nekuti ndakafunda pakuti ndikazouya kufunda ipo panyakatsava ndikaenda kuprimary nesekendary ndiripo munharaunda nditoriwo popular saka ndakazomboenda kusenza kunze ndakazodzoka ndazowana basa pachikoro ndaane 11 years ndiripo ndakatanga ndiri groundsman ndikabva ndikaenda kushop ndikabva kushop ikanzi nechechi yavharwa ndikabva ndaakusecurity saka dambudziko rangu ndofunga pamwe kuda mukumwa kana kuti tinondotaudzana nevamwe kusvika pamwe pacho tinombonetsa tichizondoregererana asi dambudziko riri kutaura mbuya ava ndo rimwe randatoti ininiwo ndati ndinofanira kuti ndiende namai kana dai paine mhosva inotaura mwana iwo wakaititira zvakati pane vandakambonetsana navo taitotaurirana tichitodini tichipera saka imba yakatsva ndikafunga kuti pamwe vana vanojoinidza tumabhati saka iyoyo tiri ipapapo ndoda kundondipinzewo iyoyo nakuti ndakazviri kundoramba zviri kundindwachakamira nyaya yangu iri ndoda kupinza ipapapo ngeyekuti pamwe next door pane vantu pandiro ndakabva ndachinjwa nomumwe mugezi kwazigara ndosaka ndati usanongedze kutanga kuti ndosaka ndati iwe chinyarara tatoizwa isusu tichaziva the way ikaitirikachazviwa uchasvika isisu ndorwari tosvika asi musati maenda mune chekutakurisai iko kaka nditi ndichada kuti muzoende pamba mupiwe sagara chibage mupe mbwera mumaenda nambo saka ita yenyu dzekuenda kunaena next case zviri kundirwadzani zvokuti munhu uramba arondouya dzadzimba mbiri dzakandiisira izvozvizvi wakanditora wheelchair asi handisi kumuziva kuti ndiya saka ndaakutoshaka kana kusara ndega pamwe kuti ndinosara ndega ndega zvinoita ndakungoti munhu ada kuenda nokuti uchimboendawo kana kumvura uchimbosarawo neni uyo woitawo uchimbosarawo neni asi paine nguva yawachazoti wafamba ndosara ndega nekuti handizivi pamwe unonge akandondirida nekuti chaari kunditorera ini ndotadzawo zoti kunditora kuti ndakamutadzire handisviki padoo pemunhu handituki munhu kadai ndiituka pamwe ndinotuka iye ariya watoya kundiambira kuti asina kundiambira ndingatuka ere munhu uri uko asi ndotadzawo zoti chii chiri kumboitika ndikutanga imba yakatsva ndikafunga kuti avo wakati masora vamwe wakati chii dadadadada izvo zvimwe dzawakapera kicheni yangu yakatsva hamuna chakabudamo vamwe wakati makonzo vamwe wakati chii ndobva ndanyarara hangu musi wechipiri ndakafuma ndakutoona wana wakutora kuti maiyo yatoezvika wiruchaenda ichiende kuti anotora wirucha kutsvaga kuona wiruchaya uyu ndio chigumisa zvachanga uyo muzukuru ihanzvadzi dzangu neuyo nemunin'ina wangu uyu mwana wangu uyu muroora ndazvinzwa nyaya yenyu regai ndikubatsirei kuti nhobo iri kuita izvi ndikubhirei timboone timbokane
Andizvo bandina chanoda. Asi ndikaibata manje. Ndaitoona kuti ambouya wakanamira wheelchair yangu ndakachema. Chiremba ndakachema. Kuchema mwana wakati ndikati ndiendesa hangu kwamama ndogara saka ndogarepi. Nditaura kumba dzacho munondipisa. Moya monditakurwa wheelchair ndo makumbo angu. Sana ndikarwara ndoini. Anaitoa kwa mali yake. Simkai. Unaona huyu. Aushikina ubakomba. Ndizo. Tambira kona kusha. Muchinga ni urupadzirwa mai. Usha kuzoti no yoweine ngakuta mutene maningi. Nida mutene mai akachifa. Right. Unotora mutombo. Kana makusvika paomba musasvike nawo pamusha. Mutsvaga pamunokotsa. Kunze kwechi? Mutsvaga bute. Muombera mumba menyu. Tiri kuparadzwa pana paropiswa tiri kuzote akatadzirwa kana kuti ane chiguminiso. Ndiani? Tiri chokwadi chibude pai? Pachena. Mukumbira kumidzimu yenyu. Muzondoti aiwasawira tangwena tibatsirewo kutera mbavha iri kuya kotipisira nekutora chinhu pano common asi munozivisa sabhuku ngadedzera vanhu wake. Sabhuku ngadedzera chinyi? Vanhu wake. Ndinowapa zuva iri. Zvanetsa ngawakande pamukomo. Ndinowarekerera wakaunza zuva risati da. Kana rapfuura zuva handichadiba ndakuda ng'ombe dzangu 10. Kana mbuzi zangu 10 hameno zvanenge ndada. Uyu unoisa mafuta uyu muchembera anogezesa. Aisa mafuta unongodira marasha panzira ega panzira wareke kujairira paomba penyu. Uyu muisa mvura ogezesa. Andizvo. Chiremba kadi ndiketera vaenda ndiketera mutombo yangu. Omba. Tatsvaga mubatsiri utatibatsire tiri kupisirwa pano tisuzoti ndianima. Saka tauyaona sawira wana sekuru munozoti aiwa muna kuti taurira ba. Marango mukati nemi wana sekuru atimubatsire nobata mbavha iri kuparadza mushane kupisira muchembero wedu kusha pano. Kuba kuparadza zvense common. Kana pana akatora sipunu kana pureti kana bota roya wese ipapo. Kombe chakana. Niwa komana wachada kuuyawo nemari dzawo hama yawo iri vari kupumhana. Saka matari ati arikudikana aiwa tinozoonawo wauyawo. Apa ndaitira muchembero. Vanhu vaine mari dzawo kutara inini nduna mandibatsira. Mazita yenyu chiremba wangu. Muchembero wenyu ndamupedzera. Kana muchida kuenda kumba moenda. Ndakumboita zviwamo. Wakomana? Wakomana. Aripinda pa kamera bomba.